Muri Zimbabwe nchikutambira zvekare pano paTerare 263 ndine wenyu Terare nchange nchikuvigirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nyaya dzatowana munyika yedu yeZimbabwe ndidzo dzinorwadza, ndidzo dzinosiririsa, idzo dzatirongosangana nadzo nguva nenguva. Tinenge tisingafungire kuti zvinhu zvakaita seizvi zvichiitika munyika yedu, asi zvakuita kunge dhimoni zvakuda kunamatira, zvakuda kupfugama nemabvi nemagokora tichinamatira nyika yedu yeZimbabwe. Nhasi ndava nenyaya yaMaraba. Maraba uyu murume anga achigara kuChegutu, ndo zita ranozikanwa naro iro rekuti Maraba, ndo ranga riri zita rake. Murume uyu anonzi Maraba. Chiitiko ichi chakaitika kuma11 makuseni musi wechipiri, chakaitika musi wa11 musi wechipiri makuseni kuma11 2024. Nyaya yakamira so, zviri kunzi murume uyu anonzi Maraba akatsvabanga achizvicheka mudumbu make apo pakazobuda hura. Pati zvaaitaura achizvicheka mudumbu make aiti pane chinhu chiri kundifamba mudumbu saka ndoda kuchibuditsa. Vanhu vakatoungana vachizama kubata kuti Maraba asaramba achizvicheka, asi akavachikidzira nebanga raaive akabata. Zviri kunzi Maraba uyu akazvicheka mudumbu, pakazoitawo one akaita ushingi akatenderera nekuseri kwaMaraba. Paakasvika achibata ruoko rwaMaraba, banga rakadonha pasi, but paizvicheka ari kunzi aibuditsa matumbu kubva mudumbu. Maraba abatwa akasungwa netambo maoko nemakumbo, pakafonerwa ambulance iyo yekuWestern Center Clinic ndo yakafonerwa. Paikasiketura Maraba ari kunzi akasvika kuclinic ari mupenyu, akasvika achiswa padrip, asi Maraba akazotisiya. Ndokumburonota zvamunofunga comment section pamusoro penyaya yaMaraba. News dzakubuda pamusoro paMaraba zviri kunzi aibata zvinodhaka, anogona kunge anga akadhakwa akazozvicheka mudumbu. Maraba uyu basa ranozikanwa achiita, Maraba ari kunzi iye anozikanwa achiita zvemushikashika nekutengesa. Maraba akatisiya. Ndinokumbura kuti siye zvinodhaka. Kana wakachibata zvinodhaka, musabate zvinodhaka, zvinourayisa, unozviuraya. Umwe kuBulawayo musoro akakwira pamusoro pebuilding akadonha akafira ipapo. Nyaya yakazobuda ndeyekuti akafa anga akadhakwa. Ndokumbura kuti zvamunofunga comment section pamusoro penyaya ichi. Rest in peace kuna Maraba.